Aleluya. Musoro weshoko muzora nasi unoti rayira chose chaunobata chipe upenyu. Aleluya. Shoko redu tichariverenga kubva mubhuku ya Zvirevo chapter 14 kubva pa verse 22 kusvika pa verse 23. Ko vanofunga zvakaipa havarashiki here, asi nyasha nezvokwadi ndezvavanofunga zvakanaka. Aleluya. Kubata kwose kune batsiro, asi kungotaura nemiromo bedzi kunobereka kushayiwa. Aleluya. Rayira chose chaunotaura chipe upenyu. Ndava vazhinji vedu vanongotaura nemiromo bedzi kuti gore rinouya kana kuti nguva dzakati nedzakati ndichaita izvi nezvakati. Aleluya. But asingazozadzisi. Aleluya. Rayira chose chaunotaura nemuromo wako kuti chipe upenyu. Aleluya. Nokuti haungagoni kuti iwewe uzviti uchatenga motikari next year but pasina zvinhu zvimwe zvaunoita zvinoita kuti iwewe utenge mota. Aleluya. But kana une zvimwe zvinhu zvaunoita iwewe mukati muupenyu hwako, zvaunobata nemaoko ako, kutenda kwako kana ukakusimudza kunobva kwaita kuti zvose zvaunotaura iwewe uchikumbira nemuromo wako zvobva zvapa upenyu mukati muupenyu hwako, nokuda pokuti unenge uchiita zvimwe zvinhu zvaunenge uchiona kuti ndiri kuita chakati nechakati. Saka Mwari wokudenga ngavachiropafadze. Saka Mwari wokudenga kana vakaziropafadza unobva watanga kuona zvose zvaunotaura nemuromo wako zvichipa upenyu kuburikidza nokutenda kwako. Aleluya. Hatigoni kuti titi tichava nezvakati nezvakati tichishandisa kutenda kwedu but tisina action mazviri, nokuti kutenda kusina mabasa kwakafa. Aleluya. So you need to get this. Kutenda kusina mabasa kwakafa. Why kutenda kusina mabasa kwakafa? Nokuda pokuti Mwari vanoda kuti iwewe utaure nemuromo wako uchideclare zvinhu zvaunoda uchipa upenyu. Chese chaunotaura chipa upenyu. Aleluya. Uchideclare nemuromo wako kuti sezvo ndichiita ichi neichi mukati muupenyu hwangu, ndinoshuvira kuti Mwari wokudenga vandiropafadze neichi neichi. Uri kudaro ndava unenge uine zvaunenge uchiita mukati muupenyu hwako, nokuti haungotarisiri kuti iwewe uchachata nemukomana wako kana kuti nemusikana wako but iwewe usina relationship yawo. But chinoita kuti iwewe uve nekutenda kuti ndichachata, unenge uri murelationship nemukomana wako kana kuti musikana wako. Aleluya. Saka chose chaunotaura nemuromo wako chinobva chapa upenyu pauri ndava uri mukati merelationship. Aleluya. Kutenda kusina mabasa kwakafa. Aleluya. Ko vanofunga zvakaipa havarashiki here? Aleluya. Nokuti kana ukafunga zvakaipa mukati muupenyu hwako unenge uchirashika. Aleluya. Asi nyasha nezvokwadi ndezvavanofunga zvakanaka. Aleluya. Saka any decision yaunotora mukati muupenyu hwako inoita kuti iwewe uve unofaila mukati muupenyu hwako, nokuda pokuti unenge watora decision isiri iyo kunyange uine kutenda. Aleluya. Ko vanofunga zvakaipa havarashiki here? Vanorashika, nokuti chega chega chaunodeclare nemuromo wako kana kuchiita kana usina kutenda muchinhu ichocho ziva kuti unofaila. Aleluya. Nokuti vazhinji vedu kana vari mukati memarelationship chavanoda kuita kuzadzisa relationship yavo nekurara nemukomana wake nekurara nemusikana wake. Bhaibheri ndopari kuti ko vanofunga zvakaipa havazi kurashika here? Aleluya. Asi nyasha nezvokwadi ndezvavanofunga zvakanaka. Kureva kuti kana iwewe uchigara uchingofunga kuita zvinhu zvakaipa mukati muupenyu hwako uri kurashika. Nyasha nezvokwadi ndezvavanofunga zvakanaka. Kureva kuti iwewe kana usingagoni kufunga zvinhu zvakanaka
mukati mwa upenyu wako. Nyasha ni zopadi azigoni kukutevera. Haleluya. Nokuti shoko la Mwari pane parinoti chopadi chichaita kuti iwewe uve wakadzikinurwa. Haleluya. Ko vanofunga zvakaipa havarashiki here? Unenge uchirashika kana iwewe uchifunga kuti ungasimbisa marriage yako nezvinhu zvisina maturo. Haleluya. Unenge uchirashika uchifunga sokuti ungasimbisa relationship yako nezvinhu zvisina maturo. Unenge uchirasika. Nyasha nezopadi ndezvo vanofunga zvakanaka. Haleluya. Kufunga zvakanaka kutaura shoko rinopa upenyu pachinhu chipi nechipi chaunoita mukati mokurarama kwako uine kutenda kuburikidza neshoko raMwari, uchiziva kuti mukutenda kwangu Mwari wekudenga vachandiita zvakanaka. Haleluya. Kubata kwose kune batsiro, asi kungotaura nemiromo kunobereka kushayiwa. Haleluya. Kana ukaita something mukati muupenyu wako, ziva kuti kubata kwose kuchava nebatsiro mukati mekurarama kwako. Ndava unenge uine vanongo uchitenda kuti Mwari nokuda kwokuti ndikuita izvi neizvi mukati muupenyu wangu ndichandiropafadza upenyu hwangu ukachinja. Asi kungotaura nemuromo bedzi kuti ndoda kuvaka, ndoda kuita chakati nechakati mukati muupenyu hwangu, kana uchingotaura nemuromo bedzi, ziva kuti kutaura kwaunoita ikoko kunobereka kushayiwa mukati muupenyu wako. Saka vazhinji vedu tinofeila, kwete kuti Mwari vanenge vachida kuti tifeile, asi kuti kubata kwose kune batsiro mukati muupenyu hwedu kana tichikubata tiine kutenda. Haleluya. Haungovi nekutenda kana pasina zvimwe zvinhu zvaunoita zvinoita kuti kutenda kwako kuve kunozadziswa naMwari. Haleluya. Tinotenda kuti kana tichinge tazopfuura pano panyika tichanopinda muushe hwekudenga, but chiri kukonzera kuti tidero kuti kana tichinge tazopfuura pano panyika tichandopinda muushe hwekudenga mabasa edu atinenge tichiita tichiri pano panyika. Saka nokuda kwemabasa edu atinenge tichiita tichiri pano panyika, tinonzwisisa kuti kana tichinge tazofa tichanopinda kudenga nokuda kwokuti tine zvatiri kuita. Haleluya. Kubata kwose kune batsiro. Kana usingabati mukati muupenyu wako, hapana chaungadeclare chingapa upenyu mukati mekurarama kwako. Haleluya. Nokuti kungotaura nemuromo bedzi kunobereka kushayiwa. Haleluya. Vazhinji vedu tinofeila mukurarama kwedu, kwete nokuti hanzi Mwari vanoda kuti tifeile, asi nokuda kwokuti tinongotaura bedzi nemuromo kuti tinoda Mwari, asi patinopinda mukati mematambudziko tinoonekwa takushora Mwari. Haleluya. Why? Nokuda kwokuti kutenda kwedu hakuna kukwaniswa nemabasa edu muna Ishe Jesu Kristu. Haleluya. Kungotaura nemuromo bedzi kunobereka kushayiwa mukati muupenyu hwedu, nokuti kana zvinhu zvichinge zvakatimirira zvakanaka patinenge tichiona nyasha mukati mekurarama kwedu tinorumbidza Mwari tichiti Jehovha makanaka. Asi apo patinozotanga kupinda mukati mematambudziko tinoona kuita sokuti Mwari watirasha. Haleluya. Kungotaura bedzi nemuromo kunobereka kushayiwa. Haleluya. Asi nyasha nezvokwadi ndezvo vanofunga zvakanaka. Saka ungaita sei kuti uve munhu anogara achifunga zvakanaka mukati muupenyu wake? Pira zvose kuna Ishe Jesu Kristu. Upire zvose kuna Mwari uchiona Jesu semununuri wako, zvose zvichafamba zvakanaka. Haleluya. Usada Mwari nokuda kwokuti zvinhu zviri kukufambira zvakanaka mukati muupenyu wako. Ida Mwari wako kunyange zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka mukati muupenyu wako. Haleluya. Kuda Mwari pako kusava kungotaura nemuromo bedzi. Haleluya. Nokuti kungotaura nemuromo bedzi kunobereka kushayiwa mukati muupenyu wako, nokuti iwewe waiti Mwari kunyange zvinhu zvikarema sei handife ndakakurasai, asi zvino zvatanga kuchirema wakurasa Mwari. Ziva kuti zvose zvakutaura zvinobereka kushayiwa mukati muupenyu wako.
Haleluya. Zama kuti chose chaunotaura chipe upenyu pa zvinhu zvose mukati muupenyu wako. Haleluya. Nokuti kutenda kusina mabasa kwakafa. Koseiko kuchinzi kutenda kusina mabasa kwakafa. Haungagoni kuti iwewe unoda Mwari kana iwewe usingagoni kuda munhu waunovona. Haleluya. Kutenda kusina mabasa kwakafa. Haugoni kuti iwewe ude Mwari wausina kumboona but uchivenga munhu waunovona. Haleluya. Rudo rwako ngarurege kuita rwokungotaura nemuromo bedzi, asi kuti ruzadzise kuburikidza namabasa ako. Haleluya. Kubata kwose kune batsiro, asi kungotaura nemuromo bedzi kunobereka kushayiwa. Haleluya. Vazhinji vedu takaparadzanizwa nehama neshamwari nokuda kwokuti taingotaura nemuromo asi tisingagoni kuzozadzisa. Haleluya. Jesu ngavave pakati pedu. Haleluya. Vazhinji vedu pane chinhu 1 chavasati vanzwisisa kuti chinonzi chikristu chii. Chikristu hakuzi kungotaura. Chikristu hakuzi kungoita zvinhu kungoti hanzi ndaita. Haleluya. Vazhinji vedu vanomura vanhu mukurarama nokuda kwemabasa avanenge vachiita mukati mekurarama kwavo, but vasingazive kuti zvinowanikwa in life kuti munhu ungadaro, but hazvirevo kuti munhu anenge asina Mwari mukati muupenyu wake. Haleluya. Mwari wokudenga ngatiite zvakanaka. Vazhinji vedu vanoti kana vakaona munhu, kunyange vaya vanoita zvokutora zvinhu zvevanhu, kunyange vaya vanoita fanika nzenza, kunyange vaya vanoita sokuti havabvaruri magumbezi. Haleluya. Vanoti kana vakafunga nezvevanhu vakaita sevaya, vanoona kuita sokuti vanhu vaya havana Mwari mukati muupenyu hwavo. Haleluya. Vasingazivi kuti wakati usaba ndiyo wakati usauraya, ndiyo wakati usanyeya, ndiyo wakati idawo kwako sekuzvida paunozviita iwe. Haleluya. Saka iwewe sometimes ungagona usingaiti upombwe, ungagona kunge usingabva uri munhu asingabvaruri machira. Haleluya. Ungagona kunge uri munhu akanaka asingamuki panguva dzeusiku. Haleluya. Ungagona kunge uri munhu asingaiti mamwe mabasa anonyakadza Mwari, but iwewe uchinyeya ziva kuti wakati usaba ndiyo wakati usauraya, ndiyo wakati usanyeya, ndiyo wakati usaita upombwe, ndiyo wakati idawo kwako sekuzvida kwaunozviita iwe. Haleluya. Saka unogona kumura avo, unogona kusoropodza avo but usingazivi kuti kutadzira Mwari, nokuti wakati usaba ndiyo wakati usauraya, ndiyo wakati usapomba zvakare. Haleluya. Mirayiro yose yakataurwa nomunhu mumwe chete. Haleluya. Saka hama vadikanwa, chose chaunotaura ngachipe upenyu. Haleluya. Ukaona munhu, kunyange vaya vanotadza, kunyange vaya vasati vagamuchira Kristu, taura upenyu kwavari, vabve munyika mavari vauye kuna Ishe Jesu Kristu kuburikidza newe, nokuti iwewe kana ukagamuchira Kristu wakagamuchira shoko raMwari. Shoko iroro rakwagamuchira ita kuti vasati varigamuchira varigamuchire, kwete kutuka nokuda kwokuti iwewe wakagamuchira shoko. Usatuka vasati vagamuchira shoko nokuda kwokuti iwewe wakagamuchira shoko. Zvose zvaunotaura make sure kuti zvinopa upenyu kune vamwe. Haleluya. Kutenda kusina mabasa kwakafa. Haleluya. Kubata kwose kune batsiro, asi kungotaura nemuromo kunobereka kushayiwa. Haleluya. Kana mukataura kunyika kuti imimi munoda Mwari, asi muchiti kana muchinge mapinda mumatambudziko munotuka Mwari wacho, kufanana neavo vari munyika vagara vachituka Mwari kana vachinge vapinda mukati mematambudziko. Zivai kuti kana makadaro muri vaya vakungotaura nemuromo bedzi, saka kungotaura kwenyu kwamunoita ikoko kuchabereka kushayiwa mukati muupenyu wenyu. Haleluya. Saka apo pamunozodzoka bheki kuna Mwari muchiita sokuti madzoka makuda kuti muchiva connected zvakare naMwari, zvose zvamunotaura hazvina chazvinobudisa ndava imimi munenge muchipretenda kuda Mwari, but mumwoyo yenyu muchiziva kuti Jesu wacho hamumude zvokurevesa.
kubata kose kune batsiro, asi kungotaura nemuromo bedzi kunobereka kushayiwa. Haleluya. Kunyanga uchiremerwa, ramba uine kutenda. Kunyanga uchitambudzika sei, ramba uine kutenda. Chose chaunotaura mukati muupenyu wako, make sure kuti chinopa upenyu kune vamwe. Haleluya. Usamura, usatuka, usanyeya, ida wopako sekuzvida paunozvida iwe, nokuti Mwari rudo. Haugoni kuti iwe unoda Mwari kana usingagoni kuda avo vaunoona mukati muupenyu wako. Ama mudikanwa, Mwari wokudenga ngavakuropafadze nezita ra Jesu. Ndokuti